maita henyu vadikani munogona nekuti munotisarudza nguva nemisi kuti tichandadzane tiri muchirongwa Mike Samba Show umo matinokurukura upenyu. Nyaya dzatinokurukura pano dzimwe makadzinzwa, dzimwe munongodziona, dzimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu. Nhasi tine nyaya inojairika inozivikanwa asi hapana anonyatsobvuma kuti apa vanenge vataurawo inini apa. Nyaya yekuti kana vanhu varoorana murume nemukadzi vanenge vanyama imwe chete, zvinhu zvavo zvinofanira kunge zviri zvemunhu mumwe chete, asi munhu haadi kubva pamari yake. Tine mari yangu, tine stendi yangu, hapana anoda kusununguka. Chii chinokonzeresa? Chiregai ndirege kutaura zvakawanda, regai ndipe vadare vedu mukana wekuti vazvishume kwatiri. Ndotanga nemuroora ari kunze. Maita basa Dr. Chisamba, vadiwa vatari nevateereri. Tinogamuchirai muchirongwa Mike Samba Show. Ini ndinoitwa Elizabeth Chiguvari. Ndinoshanda nevakawanana mumakereke. Tinokutendai nouvepo. Mazvita Dr. Chisamba. Ini ndinonzi Temba Nzounenda. Ndinoshanda navanhurume nevanakomana kuboka rinonzi varume Svinurai. Tichizama kukurudzira kuti pave nekugarisana kwakanaka. Zvimwe zvacho ndizvozvi zvatiri kukurukura nhasi zvemuwanano. Ndizvo zvacho zita renyu ndorifarira kuzonzi Svinurai mama kumbotirare here. Ameno. Ndoya pamuri. Mazvita henyu Dr. Chisamba. Zita rangu ndinoitwa Ruth Musora. Ndinokugamuchirai vateereri nevatariri paMike Chisamba Show. Inini ndinoshanda nevanhu vakawanana ndichibatsira zvikuru chaizvo muwanano dzavo. Ndiri kansela anobatsira kuvakidzira wanano dzinenge dzakuputsika. Tinotenda zvakare. Ndanzwa kuti muri apostle, tinonzwa kuropafadzwa. Tinokutendai. Chinzwai kugamuchirwa. Ndakutanga nemima ichigware. Kuchii komweya waiwo usingabude wekuti ichi ndechangu, ichi ndechangu, ende chiri chako tozviita sei? Maita basa Mike Samba. Nyaya iyi inyaya inonetsa. Nyaya yepfuma nemari inyaya inotongonetsa mudzimuri, munhu wakawanana, tikatarisa mabasa makereke. Asi kuwanana sezvavataura kuti shoko raMwari rinenge richiti kana mawanana kama nyama imwe chete, zvoreva kuti zvangu nezvako tese zvaazvedu. Saka ndakaona kuti chinoita kuti munhu aramba akabatirira kuti zvangu inyaya yekuti vanhu havasi kutendana. Ndingati hamusi kutenda kuti ticharamba tiri tese pamwe chete, saka zvatabatana tatova chinhu chimwe chete. Saka munhu anenge achingofunga kuti yatinoti chirungu insecurity, kuti zvichida zvinogona kufoira. Saka indiregai ndigare ndakabatira kuti ichi ndechangu, ichi ndechangu, kuitira kuti musi wazvinonzi zvaitika ndinobuda ndiine chimwe chinhu. Saka munhu haagutsikane kuti zvatatova muwanano iyi tapinda. Nechimwe chinhu chokuti zvichida pamwe papinda munhu ari kufunga kuti zvichida uyu papinda kuti ari kutaimira kuti ndine mari yangu, kuti ari kutaimira imba yangu iyi, kuti ziso rake rakatarisa pamota yangu iyi. Saka kutovimbana chaiko chaiko panenge pasina. Ndizvozvo, asi togobvunza zvakare kuti ko vanhu vanombororira nechiko naitemba. Kana mai vataura zvakanaka kuti ukaona munhu achiramba akangoti tunhu twangu haana kugadzikana. Ko unoroorerweiko kana kuroorerei kana usingagadzikani? Wadi kugara nemari yako kana nemastendi ako kana nezvinhu zvako. Mazvita Dok. Ndanga ndichifunga ndakagara ndichiti patanga tichipemberera gore dzva tichikorokotedzana gore dzva, ndiri kutoshamisika kunzwa kuti kuno umwe mutungamiriri weimwe nyika akatotaura kuti kuroorwa nemupfumi kana kuti kuroora mupfumi hazviroti newe wave mupfumi wandizoti ichokwadi here. Asi regai nditi chinonyanyonetsa ndechatakawananirana. Vazhinji zvatinofanira kuwananirana nazvo rudo, asi rudo ndo rurutipinza muwanano here. Tichaona kuti kazhinji zvakasiyana zvinotipinza muwanano. Vamwe vanopinzwa muwanano nenhamo yekuti nhamo yandishungurudza kuno ndikaenda pana nhingi ndinochengeteka. Vamwe vari kuwanana nenhau yekuti ane zvinhu zvandinoda, ndikapindawo mazviri anditika zvinenge zvave zvangu. Vamwe vanopindira zvakasiyana siyana, asi ndiri kuti muhwandu hwazvo zvatapindira zvinotichengeta tiri muwanano iyoyo here, uye tine mufaro here. Because chakazokosha mukupedzisira ndechekuti tagara here muwanano tine mufaro tichiwirirana nemumwe wangu. Mashoko makukutu ari kutaurwa naye.
anzi tine mufaro here nekuti hazvi kubatsire kuwana zvimwe zvese ka iwo usina mufaro. Apostolo ndiri kuya kwamuri, muri kuzviona sei? Nokuti anzi kune vamwe vari kutoda zvinhu, itandei zinto, kuda zvinhu vasinei newe munhu, kungoti apa tingadyi nenyama apa tingadai. Munozviona sei? Mazvita henyu Dr. Ichokwadi zvinhu zvakadai tiri kusangana nazvo munharaunda dzatiri kugara, kumakereke. Ndinoona kuti chinoitika chinopa munhu kuti azosvika pakudaro, matangirwo ataurwa panapa kuti vanhu vakawanana sei, waro hwavo hwavari kuvaka pazviri kuti hwakabva kupi. Umwe anotorwa mwoyo nekuti munhu ane zvinhu zvake, munhu obva atongonowira mukati mewanano iyo nokuti achiva zviri kumberi, aona pane mari, paine upfu, pane mukaka, iye obva ati apa ndo pangu pandinotoda. Saka pakuzopinda mukati mewanano iyoyo patopindwa vanhu vasina kutomira pakanaka. Saka ndinoona zvachose kuti isusu tinofanira kuziva kuti uri kupinda muwanano, uri kupindirei, chii chawaona mukati mewanano iyi. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo nai. Hanzi chikonzero chako iwewe neni takapindireiko pamunhu watiinaye. Vanhu vangangofunga kuti vakadzi ndo vanonochengetwa, vakadzi ndo. Isusu tinoti hapana munhu anochengetwa nomumwe munhu, chinochengetwa chete nemumwe munhu ihuku. Munhu anomira ega, hatiti munhu anopiya nokuti kune madzimai vari kuchengeta varume vari kuchengeta vakadzi. Saka tiri kubvunza kuti ko mukuramba makangobata putumende dzenyu seiko kuti izvi ndezvangu, izvi ndezveuyu. Ngatisanganei muchikamu chinotevera tichinyatsoziva kuti zviri kufamba sei. Maita henyu adikani, tasvika muchikamu chechipiri chiri muchirongwa Maisamba Show. Nyaya iri pano chikurura majasi. Imimi munoti kudii? Makasununga kutiridzira kana kutinyorera sei vanhu vese vasingagutsikane? Nokuti dzimwe nguva munowanana ka mwasingashandi, asi kungotanga kushanda mumwe zvasanduka. Kana kuti mese manga musingashandi, kungotanga kushandidzana zvasanduka. Ndombuya pamuri amweni, munofunga kuti chii chiri kunyandura zvinhu izvi? Inini ndinoona kuti chinonyanya kukonzeresa ka kuda pfuma nekuda zvinhu zvakanaka. Munhu unofanira kuti tapinda muwanano tofanira kuti tigare zvakanaka, tichiwirirana, tichita chinhu chedu chimwe chete, tichibatana pamwe chete, chinhu chose ave chemunhu mumwe chete, chongove tiri tese. Ndinofunga ndo zvinowanikira muwanano. Ndizvozvo ayo mashoko akanaka atogara tichinzwa nai kuti mazororwa ezvine zvese ndezvenyu zvese hazvisi kuitwa. Ndosaka tiri kuita chirongwa, ndosaka tiri kuita chirongwa. Zviri kunetsa sei? Zviri kunetsa mkwashongo? Makadi yenyu Dok. Ndinofara zvangu makadi. Ndinoitwa Tatenda Chigonda from Connect to train my counselors. Tinokutendai nokunge muri pano. Netsai yazouya here nhasi? Tinokutenda netsai novepo. Dok, ndikuwirirana nevadare vedu. Chinonyanya kuitika vazhinji vanopinda muwanano iyi vasina kukurukura kuti zvizvi zvichaitika pamberi. Hatitauri nenyaya dzemari because tinenge takanyura murudo, tosikanganwa zvese izvi. Pazvinozoti taane mari kana kuti zvangu zvandinenge ndinazvo zvinenge zvaakunetsa, tinenge taakuvhundutsana kuti uyo kuti ndine mota, uyo achiti ndine chii, totadza kuwirirana. Mashoko akanaka, vauchire maoko. Hanzi kana vanhu vachinge vadanana vanenge vakaputirwa murudo, asi irwo rudo runobva rwakuputira here kutadza kuzoziva here kuti pachazodiwa kudya sadzapa, pachazodiwa kuenda kumusha apa, pachazodiwa kupfeka. Amweni muneona sei varoora vechidiki? Nekufamba kwenguva tazopinda mudzimba, you find out ukazosangana nemurume anenge achiti chakati changu ukabata pano, ukati chakati changu chazodai pano, unozoona mudzimai kazhinji akusvika pekuti anozopedzesera ane shungu yekushanda chake, kuti at least inini zvandiri kungonzi chakati changu, saka inini regai ndichishanda changuwo kuti so that ndikozopedzesera ndane chinonzi changu. Ndizvozvo saka anenge amakwikwi kai. Muchire maoko. Saka kana ari makwikwi ekuti ndine changu iwe une chako, indakaendawo kuchikoro iwe wakaendawo kuchikoro, saka temba zvinopera sei? Ndokupera kwewanano heroko. Kwakutodhonzerana kana kuwanana kwacho kwakunetsa. Ndo pamunezenge makuya tikaona kuti pane makakatano akadaro mukauya kwatiri kana kuti mukaenda kumakanzela uko. Ndo pataakuzokudzidzisai kuti iwe munhurume
ziva kuti bhaibheri rakati unoita nezvei. Handiti metsi dzemumba kumunhurume dzinoti 1 + 1 dzinoburitsa 1. Munhu womurume unofanira kushanda sekuti hapana mumwe munhu anoshanda pamba. Mukadzi anobatsiridza, asi kana muchinge mashanda munouya mozviisa apa moronga pamwe chete. Ndodare riri kushayikwa iroro rekuzoti zvatawana ndezvizvi, toshandisa chipi chakakosha, takuzviisa nemapriority kuti chakakosha number 1 ndechipi, chakakosha chechipiri ndechipi. Umwe naumwe akutongoti kwaaiwanira ikoko obva afunga kuti ndoda kumbotanga ndadya pizza. Umwe akati aya majarini ndaimboashaya, totangira ipapo nekuti akuti ndeyangu. Ko inzwi rinoti ndezvedu rakaendepi? Ndizvo zvanzi izwi rinoti ndezvedu nderwei, rwakaendepi? Vari kutaura zvechokwadi zviri kuitika, vari kutaura zvinobatika, asi zvinomboitika here? Ndomubvunzo uripo kuti vatemba vari kuti kana washanda unzi apa, baba kana mashanda unzai apa, tochiita yatingati pamwe chete bhajeti kana kumuonera pamwe. Zviri kuitika here? Mazita enyu chiremba, inini kuona kwangu ndinofunga kuti kudai mukati menyika yedu inoyi tichiti sezvatinoita kana tichienda kuchikoro zviya, mwana anotanga kuECD oenda grade 1 achienda kuprimary kusvika kusekondari ozoenda kuuniversity. Ndinofunga kuti dai zvaikwanisika kuti taiva nematangiro akadaro kuti mwana wese akupinda muwanano anofanira kuenda pasi pevanhu vanodii, vanomudzidzisa. Saka tinototanga kutozvibatira tichiriko ikoko, totanga kutodzidzisana kuti kana wamuwanano hakuna chako, hakuna zvangu, hakuna. Munoza tichirarama nevana vadiki vai tinovadzidzisa sharing is caring, ndozvavakakura vachitoziva. So mwana akadaro akadzidziswa kupa achiri mwana mudiki, haatambure kuzopa akumberi, haavige kunyange akumberi. Asi kana akagara achiudzwa kunzi chawawana chengetedza mudzimai pekairi, ndiye uye anezenga akudi akuvigiridza, haakwanise kana kutombokwanisa kuti apewo mumwe munhu nokuda kwekuti ndezvake, saka anenge akazvibatirira. Mashoko akanaka ari kutaurwa naye Chenjedzo, nekuti mukukudza kwatinoita vana dzimwe nguva tinorasisa vana kuti ndezvako izvi, uige lunch box yako kana wakutodyai. Muri kutodyara mbeu isiririyo iri kutaurwa naapostolo. Mwana asina kuziya kugovana nevamwe, hazvizi ndo vana vaya vanochema kana mbuya vauya kunzi vari kurara pamubhedha 1, vanorara pamubhedha 1. Handitika imi mama yacho motodada nazvo nababa kunzi ano haatomboda. Izvozvo tikabva pazviri tinoita vanhu vatinovaka vanoenda kumberi. Hanzi munhu anovakwa kumashure. Zviri nyore here marererwo iwayo? Nekuti tinosangana nendufu, tinosangana nematambudziko, mwana okura kwaanenge akura. Tingaite sei kuti marererwo evana anga akanaka kwese? Maichigovare. Maita basa Dr. Chisamba. Sezvataurwa naapostolo kuti dai zvaigoneka kuti vana vachirerwa kudaro zvapinda mudzidziso dzavo, kuti vakure vachingoziva kuti chako ndechangu, changu ndechako. Saka ndinofunga kuti sezviri kuitika, handiti akunzi macurriculum ari kwaya pachirungu, ekuti kune zviri kuuya zviri kudzidziswa vana kubvira panyaya dzepabonde, panyaya dzika kukauyawo dzidziso yakadaro inotodzidzisa newanano, nekuti tese tinoziva kuti mukukura kunyange ukasarudza kuti ndichashanda basa rakati, ndichadi kumberi kutotarisira kuzova muwanano. Asi chiri kuzoda ndechekuti munhu anodzidza zvese agova manager pane icho, agova director pane icho, agoziva pane zvose, asi anonofoira mune chinhu chinonzi wanano. Zvinoreva kuti dzidziso iyoyo iri kushayikwa. Saka ikawanikwa kuvanhu vasati vapinda, kunyangewo nevanozouya vachivhiringidzawo muwanano ivavo, zvinogona kubatsira kuti wanano dzedu dzimire zvakanaka, vanhu vova chinhu chimwe chete, sezviri kutaurwa kunzi tava nyama imwe chete. Mashoko akanaka ari kutaurwa nayi kuti dzidziso, isusu sevanhu vatema vazhinji hatisati tanyatsonzwisisa nyaya yekuyananiswa yecounseling iyi. Ndinombona patinokurukura nevanhu ukati vanhu imimi dai mama enda kucounseling kunoyananiswa, unza zvinogobatsirei? Ana ambuya vakatotaura kana namatobhiasi vakatombotaura nesu, ana sekuru vakatombotaura nesu. Kutaura kwana baba Tobias nana mai Kennedy kwakasiyana nemunhu akadzidzira basa. Ndozvatakufanira kuziva manje. Iye zvino izvi tinana netsai vari pana nana counselor vari kunoko, ndo basa ravanosenza, vane tsindidzo, chamataurirana chaperera mumwoyo mavo kudzamara nyaya yagadzirisa.
ivo vanhu vanotanga kugadziriswa vasati vaita murume nemukadzi. Zvinogoneka here kuti mukomana wako uti handei tinotaura napasta wangu, kana kuti musikana wangu handei tinotaura nakauntsela? Ngatisunungukei kutaura chokwadi. Muroora uchinekinenge taurako zvazouya. Makadiwa diwa watarire. Okay, indoda kutaura ndakamirira isu vasikana tichiri kukura zvese nevakomana. Ngatichikumbira kuti tichiri kukura kudai vabereki mune chijana chekutidzidzisa tichikura. Zvakafanana neni izvezvi ndikasvika kuchechi ndikaudzwa kunzi sharing is caring. Zvese izvozvo zvinototi pandinozokura zvinoramba zviri mandiri. Kuchechi ngazvidzidziswe, kuzvikoro ngazvidzidziswe, even mumasocial group edu ngazvirambe zvichitaurwa. Kozi mukazondiudza ndakuda kunopinda mumba, zvinhu zvamuri kundiudza ndakunopinda mumbaka, asi hunhu hwagara huri mandiri. Ndichikura ndiumbiridzei ndichiri mudiki kudai. Kozi ini pandichapinda mumba ndofanira kunge ndichitoziva kuti ndichapinda mumba ndakatarisa zvipi, ndichapinda mumba ndichitarisa nezvipi, ende ndichatarisa zvamunoitawo vabereki mumba mandiri kunopinda. Imi vabereki itaiwo zvakanaka izvozvo mudzimba dzenyu. Ratidzai kuti mari yamuri kuwana muri kupanana imi baba namai, muri kuronga kuti mwana wedu kuchikoro toisa hafu iyi. Handiti ini pandichapinda mumba mangu ndichange ndanewo izvozvo ndichinozvikoperawo mumba mangu. Saka tatikumbirawo vabereki nemi mose vatariri kuti mungotibatsiridzwa ipapo. Ndizvozvo. Vabereki vane basa. Handiti muri kuzinzwa kuti mukatidzidzisa ndizvo zvatinoita izvozvo. Zvino mukasatidzidzisa, zvino ana baba vacho kana vachiti kana ngatimbotorai semusi wemugowero weFriday unzi aiwa ndikuenda boys time. Koma akungoenda boys time kwa mai vacho aendawo kugirls time ipi? Imimi maenda mwana vasara vana ndo zviri kutaurwa nemwana yekuti isusu tinoda kukuonai muchidanana pamba. Makambobatana here ruoko imi naamai Lydia muchifamba? Ndosaka muchiona kuti vanhu vakangona munhu vakabatana makonzi hazvisi zvekumba. Zvekumba hazvina rudo here? Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita henyu madikani achiti vanofoshonorera vamwe. Handitika izvose vanhu vachitotaura kunzi baba Kenya ndimgutorehwa. Vamobva totonzi atete vekumhangura ndo vari kutotaurwa apa, ndo zvavanoita. Isiri kuti iwo muri kuita sei kwenyu? Iyi nyaya iyi ndeyevanhu vakaroorana nevanhu vasina kuroorana. Kuti munoda kuzoita zvipi, ndiri kuya kwauri netsai tibatsirowo ipapo. Iri kunetsa nyaya iyoyi. Munhu wese ane zvake. Unotonzwa ukasvika pamba pevanonzi stendi ndeyangu takadzipiwa kubasa. Kana makapiwa kubasa mukaiudza mukaita yewanano yenyu muri kutiudzirei? Alright, toda kutenda Dr. Chisamba nekutipa mukana. So muchaona kuti isu sema-family therapists and family counselors tinoshanda nedzimhuri. Pane vanhu vazhinji vanouya nenyaya dzakasiyana-siyana dziri kunetsa mukati medzimhuri. Ende tikatarisa vanhu vatinoshanda navo, muchaona kuti chikamu chakakura maningi chiri kuuya nenyaya dzekunetsana kuburikidza nenyaya dzemari. Vamwe vari kutosvika even mukugura wanano nenyaya dzemari. So muchaona kuti kana pane chinhu chinogona kubatsira veruzhinji kuti patinenge tapinda muwanano tizive kuti taanyama imwe chete, taachinhu chimwe chete, toita pfungwa imwe chete nemuonero umwe chete. Asi dambudziko rinonyanya kuitika nderekuti pane kahuselfishness kanoitika kana umbimbi ndoga hurimo mukati medzimba wekuti munhu anopedzera ati ichi ndechangu, aiwa ichi ndechako. Koitawo zvakare dzimwe nyaya dzatinoona mukushanda nemacouples akasiyana-siyana. Kune vamwe vanoti pfungwa iyoyo yakanaka yekuti tiunze tiise apa tishandise pamwe chete, but dambudziko rinogona kuitika it is for example nyaya dzemapriorities oro zvatinokoshesa mukati memhuri. Mari yaiswa apa, umwe anokoshesa kuti dai mari iyo itamboita zvekuenda kuboys kwamanga muchataura, umwe oti kotadi itamboisa mafees pamberi. So mafinancial priorities and goals anogona kusiyana zvounza kunetsana izvozvo. Koitawo vamwe wekuti kana vaine matambudziko aripo havataure, you know. So panopedzisa pane munhu mumwe chete akuisa simba panyaya dzemari yatinoti iyo financial control, umwe obva asara achinyunyuta. So zvikonzero zvakawanda zviri kuitika. Mashoko akanaka echenjedzo nai. Anzi vamwe anobva kuti ini kana ndatotsamwa ndatsamwa handitauri, vanongondibvunza ndiri zii. Kana mati zii, iyo vanoti zii nemari yavo. Aruza ndiyaniko? Ndiwe ndomboya pamwiri watezvara. Munoiona sei? Isusu tinoti unhu ndo filosofi yedu. Saka munoona zvinoitika nezvekudai, tinofamba nevana ava, kune sharing, caring, zvese zvose zvangachitaura zvose zviriko.
asi tinoti mwana Isaichevezero anodzidziswa nevhireji rose. Kachi vhireji rose tikureva kuti nharaunda yose mwana wake. Kana tava kuchikoro tinenge tichiti murairidzi ndiye muridzi wemwana panguva iyoyo. Unhu hwaanomupa unhu hwatinofamba nawo tichipanana kuti tinoenda kupi. Saka munoona tine heritage based curriculum yatinayo pari zvino kuti iri kubata nhau dzeraramo yedu yakudhara, asi tiri kunzi tikutanza hanzi zvakasara. Ivo zvokusara izvozvo ndizvo zvinozopinda muwanano yedu matikuti nhasi taakuchema kuti ko izvi ndezvipi izvi, nekuti wanano yedu kuti tiri nyama imwe chete. Asi tava nyama imwe chete ndo paakuya nenyau yejenda mai Chisamba yekuti sumukati enzani titi pamwe chete. Zvakagara zvakakunyorwa kunzi mai vanenge vari pasi pebaba baba, asi pawanano muri pamwe chete. Saka munoona kuti pamwe pacho pane pachikuenda kumberisa chekuti mumwe anozotsama achiti inde zvangu nekuti haana chigaro chake chatiri kumupa kuti baba. Mashoko makukutu ari kutaurwayo. Anzwa mwana mai vanoti kana baba vati baba ndiyo musoro wemba kuti iyo ndio bhareta. Nokuti iri pamusoro ka bhareta iyoyo. Toda kuzvitenda ikoko kubazi redzidzo nekuti ibasa guru ramuri kuita. Tiri kuriona nekuti kana vana vachinge vasumudzwa vaine hunhu hwavo zvinoreva kuti kumberi kune rujeko. Ndiri kuya kwamuri mai Chigovara. Zvinhu zvese zviri kutaurwa izvozvi tinozviona tinozvinzwa. Asi unozonzwa unzi munhu akafurirwa. Baba vataura kuti zvinonzi vanhu vakasara. Mutaure iwo ndogara nchiutaura kuti hakuna anosara. Nekuti iwo kana ukati vamwe vakasara uri padheti rinonzani, pagore rinonzani. Nokuti tese kana tiri mu2025 vana usara kaini. Ene izvozvi so ndinotori nemi kana vari kucreche vai nekuti dheti redu rimwe chete. Ndiri kuya kwamuri mai Chigwari. Vaita basa dhoko. Chokwadi mutauro iwo uriko kuti makasara zvekuradza sekunge kuti ukatedzera tsika dzekare ukafamba nemufambiro waita vana amai vedu nanasekuru vedu unenge uchinzi wakasara. Zvireva kuti kwakutasirwa kunzi kana ari dziri wanano dzaane mubatirwo wadzakuitwa wechimanje manje. Asi iwo wechimanje manje iwoyo ndo watiri kuona kuti uri kuzoputsa chidzimba nokuti mukazvitarisisa vanhu vari kupinda muwanano zvichida vanogona kutanga kutopinda vachiwirirana handiti. Asi pari kuzonouya zvichida baba vakatanga kuramba votaura kuti iwewe wakauya pano usina chinhu. Ndaitaura domwe Budezira akati asi vana baba mutauro wavo iwo wokuti wakauya pano usina chinhu. Ivo vakanga vaine chiwo chavakauya nacho. Tiri kutarisira kuti zvatashanda zvacho zvaazvedu zvese. Saka iwo semudzimai unobvaona sekungori kunzi hauna chauinacho zveshuwa. Waakuda kuita makwikwi dai ndawanawo chekunzi ndinacho. Koita ivavo vanofurira sekutaura kwazvaitwa kunzi uchataura nomwe munhu pano pane vano makanzela ataurwa. Asi iwo uchanotaurawo nomwe munhu inini ndogara nchinzwayo hama dzemurume dzikauya dziri chingoti pano pamba pedu tinoita zvatinoda tinodi. Saka imomo kuchafurirwa kunzi saka iwo kufanira kutodaiwo uite zvako. Saka unotanga kuisawo yako mari chikamu pasaidi uchiti uitewo zvinhu zvako kuti ukwanise kuzotowo kune hama dzako aiwa ndakazotengawo stendi aiwa ndakazotengawo motikari zvichida muchiona masofa atiri kugara mbamuya ndini ndakatoatenga. Saka zviri kuuya zvese mukufurirana imomo nekuda chimanje manje ikoko nekusavimbikawo kumwe kuchiitikawo mukati medzimba. Mashoko akanaka echenjedzo 9. Mufunge wadiwa vatari nevateereri hapana zvinhu zvinonyadzisa sekuti wapinda mbame vanhu unzwa kuti aya ndo macheya andakatenga akanetsa fani kuclear kubike bridge aya akanetsa inhingi paye zvakazodai. Saka kana madaro imimi ko mumwe wenyu munoda kuti akwane papi ati chiko nekuti imimi pamaigona kuita ichi neichi mumwe aitawo zvimwe. Mai vari kuita pavo, baba vari kuitawo pavo. Kuridziro yandinoda kupa zvakare kumadzimai erudzi rwangu, musapote muchidaira kuti kana manzi munoite nzi hatishande isu hatishande tigere zvedu. Hamuna kugara zvenyu kumba ikoko kune basa muri kushanda. Mukabvunza murungu kuti unoshanda chii anokuudzai kuti ame full time housewife. Full time. Saka hakuna asiri kusenza. Ngasangane muchikamu chinoteerera.